Passion Java adonata chikafu, nhasi adonatawo chikafu muZimbabwe. Ayo zviri kufadza, asi vanhu vakawanda vari kutaura kuti mari iyoyo ndeye mukadzi because of statement raanyora iye paapedza kupa vanhu chikafu. Atonyora kuti serving with love, my wife and I are humbled to have had the opportunity to donate truckloads of food supplies to families in need in Zimbabwe. We believe that blessings are meant to be shared, and we are grateful to God for entrusting us with the resources to make a difference. May this small act of charity bring hope and sustenance to those who need it most. Which city to donate next? Ndo zvaari kutaura. So vanhu vazoti imari yemukadzi nekuti iye ati my wife. Pekutanga patotanga nyora statement rakati my wife and I, kuda kuti mukadzi ndiye anenge ari muridzi wemari, iye ndiye anenge achiziva kune vanhu vari kutambura varida kupiwa chikafu, ndobva auyo achitambira pamberi semunhu anogara achitamba nevakomana vesocial media, izvo zvikomana zvana Zigo izvo nevamwewo vanenge varipo vakabata makamera apo. Saka iye ndiye anozongonzi Passion Java nokuti ndiye ane social media yamunofollowa yamunotera. Saka panapa vanhu vari kuti iye akapedza nguva mukadzi achishanda, iye aingotenderera achiti ngenge zvaaisoita zviya. Saka mukadzi manje akumbonzwawo kuda kupa vanhu zvinhu zvake, haachadi kumupa mari manje yemaLamborghini. Handiti mukuzoti haasina Lamborghini yaya, zvakatorwa zvese zvezvo zvimwe zvakatorwa nemukadzi. Saka mukomana akatodzokera akutoshandira mukadzi. Ndo situation iri kuitika iko zvinezvi. Mukomana uyu, vakomana imi.